Baba nimatora nzimba yangu yegarden. Baba ndopikisana nalo mashoko yao. Mazira nje kuti nini. Baba wangu ngwana wakatibana. Mai wangu ni wakuru. Saka awandiyani wenye baba awanda amai vechifuwo kwa baba saka zvadaro baba vasati vafa vakandipa nzvimbo yandairima rima mwanangu asi chidimu kumwe kwesoko vairima ndiwo gadheni rababa rinomaika 1.5 acres saka kungosoko vairima ndiwo saka amai ovha wafa ndovakatenga kufa kwatera vamwe amai ovha wafa futi inini chikoni magadheni royo baba ovha wafa saka baba wafa amai ndakasara ndina amai awa ndevakasara zvanzi usaende kuno nzvimbo ovha watora maika zvese inini ndasara ndikakota kuti ndiende kumberi kuno nzvimbo yatirambidza ndova ndaende kupira kuna baba kuti wandikuso pane wari anyite ndati baba ndauye inini patenezi dzadarekeza kuti vanyina wenyu wafa naamai wafa ndikunzi usaende kumberi kuno nzvimbo naamai varipo vatora maika ndikukanika yakadiki zvanzi aiwa kana zvakadaro mwana mese mumhuri yangu imimi ende yaurori makandibakakweka ovha wakuda kumacheto kuno nzvimbo ava amai vako gari neusari pati gari ende uku kumacheto vakadzi vangu vakakohwa akandimanipo vasitowafa zvikanzi ngavairi kumacheto mese muri mhuri yangu uchavashedza vakashedzwa nebaba vakataura vasati vashedza vakationa ndichera nzvimbo iyi ndatiwanikira ichanda ndabhobora sangazi 10 years isingasiyenzwa ndavakira rimwe rutivi vakandituka zvandakapfukira bhurugwa izvi ndikwanisa kundituka mune vhurudza ndakanyara ndikati amai kunditukira mhara baba ndivakanditi endeori makandima ikako kakasara kumberi wanochokubatsira mwinjima yaseisiri vanzi aiva baba wakawatonge zvipenii inini gari resinzora nokuti amai vako wakafa ndikadzoka una baba ndikati baba ndauya amai wandituka inini avaiva vandambidza kuti ndirime kuzvibheyei ndiperi zvikanzi aiwa vakashedza vakataurirwa saizvozvo zvikanzi kweti regera mwana arime kandima kakabude imimiwo ndima isei matura ndeyenyu rimai vakadza kunzwisa ndovhanzvingavhaya kunobva baba vacho vari kurwara serious ndakabvaatotorwara vasikwanisa kufamba achikafa varikuramba nhasi wanini wangu vatichere tsime anosina kasolomoni vana vavavo vakaramba ndikachira 6 meters nomubanunganidanai vakati amai vakura cherei mvura asikurambisa asi kandima kandegero ndo mazuva aneka ishe kwete kuti ndivatora gadi ivanhu ndavatozinga inini Manga muni wepari? Irumwa kadi pari. Akafa. Zabula kati manga muni wepari ati. Zabula wepari kana manga puwa. Ndima manga mza puwa ndima zenye. Urumwa akafa. Amaidu wataka kufa. Rai. Ndatinda kuzongwe koma njoma. Zakapuwa ndima. Manga puwa ndima zenye. Tukapuwa garden iri. Kairirima jisha. Tichorima chibaba. Ndoba tapuwa ndima tokita magadeni. Nini ndikapuwa ndima yangu. Amaidu wangu ane yangu. Wewe wakati naongoa wangu ane yangu. Saka amaidu wafa. Ndima ya amaidu. Ngati ndairima amaidu. Kabla kuwa wakati wa watu. Ngati ndairima inini. Ngarapuwa wakati wa mdiki abushu. Inga ndakupuwa pamwe na baba wachi wapeni. Walipapa mkasaidi wangu. Chiwa kila garden basi. Saka uyu akabhemba kuti adinini mamfanira kuti mutore ndima yese nokuti inini ndiri mwana mukadzi mukuru asi kuti munda uyu ndini ndakaufirwa magadheni tikatogoera kugara magadheni edu tinayo tese dzimwe ndima yamai vako ikapuhwani imwe yacho yakapuhwani ndati ndevebhari sandavabvunza apa nditi ndima yavo vakazopuhwa mukadzi wako mumwe anditi wechipiri vakapuhwa nababa vacho vekapuhwa mukadzi mukuru
wangu mwecho bhapo ari ndikadzongudiki saka ivo vari kuti izvo umwe pacho ndakazochinjira kuti madzedze ndingazagona varume ndogona chipuwa kumwe kwandingazopiwa kwandingasvanidzidzo kuti mai makadai ndo kwavari kuita nharudzika kwewauda kumutorera sei kwekwe nzima idzisi makatora pamusoro isi tiri ipapande ini tundimacho tumadzimai angu taakutaura asi kubvuma kuti tiende kuno nzvimbo hombo kandima kakadikati kwese kuno nzvimbo yese igadheni pandikapuhana nyaya imaonera ndikuita inogona kuti space nzvimbo yabva vanhu haina sabhuku inoda kuti paembwe nasabhuku nomupurisa wamambo inoona kuti nzvimbo yachiri kutaurwa yakaita sei yakakura sei sekuti apa vari kuti kadiki avari kutowa vane nzvimbo hombe vakuita saka kaakutatenge parugadzirwa chii dhibeti isisi pasiri panapa varuramba wanyara sanaida kuzora unoipedza sisa pamusoro ichangamiri gunguzoshuva mai vakaya vachitaura kuti tanetsana ndachangobva kuda ruini kunhamo kwaitika nhamo murorongo anga ashaya ndikati auraiti ndokubva ndafonera mupurisi wangu anogara kumhiri kanyamapini nakore nenyamapini ndikati chembere munodzani ndanyerwa mire zvaari kuita kusvika tauya kupi tauya ikoko tozoona kuti chii chiri kunetsa nekuti nzvimbo yakabhuyiwa kudhara uyu ndoka akapindura akati nanditongiwe nasabhuku kana namamba havanditesei havanditoka ndanyerwa ndokubva mhinduro yadzoka ndikati auraiti ndiri kuuya bataenda tichingosvika bandatotoiti enda unoona kuti ariko here ndopa akabhatora mugara yakabva asumuka bvaita sei ndikati asaka nyaya yakuda kuenda kwamambo iyi ndopa ndikabva ndafonera ashaka ndikati auya mutsipiri wesaboni munhu ari kupi ari kuti handitongwe nasabhukubatsirana ngatini hatisinyowani hatisinyowani zviri kufamba sei ndanzwa noronda vataura kuti toda kusvika pagadheni zviri kufamba sei pagadheni zvishu ari kugemba saka taita kuti tinoonesana ndima dzacho kuti dzaa dzakamira hamusamadziona imini patikasvika paiye akabva atiza angaramba unokuyodarika ngatomunyendekedza pafoni ngatomunyendekedza kuti aiwa mudyiwe vanhu ungatidare nherei saka ndinoda kuti muende sabhuku nyaya inogona kuti timisa musoro asi chine basa nekuti ndaunzwa kuti iye akabhenefita kairi iye ndewechitatu ngati mukadzi wake naiye handiti panhaka yababa amai ava vane ane abhenefiti ndovega handiti saka kurwira nhaka yavo kuti ipino munhaka yani yemurume wavo chiendai sabhuku munotiudza swa 13 kuti ndaona ndima idzi zvoda kugadziriswa mavatudzadziswa kati ndozvoda kugadziriswa nokuti ndaona uyu akutaura kuti ndikuri makadiki asi ndinofanwa kukurira kumberi ndinofanwa kufambiswa sei munoita imi moya nemupurisa wenyu nasekretari wenyu ibamire senyu nyaya imoyaigadzirisa kutsuka mudaka wazviduka shamari unodzoka mudari andozonoda kuna norohwa kungotaura chete vamwe tendai muropa teredza mapukango